Rugare kwamuri Jerusalema idzva, rugare kwamuri vanhu vose vari kuteera shoko raMwari papeji redu reJerusalema idzva Apostolic Church. Ndokutendai nokugamuchirai muzita neropa raIshe wedu Jesu Kristu. Zuva ranhasi izuva ratiri kurindira chirayiro chashe, tichizosangana nenyama yake neropa rake muzuva ramangwana. Naizvozvo pane mharidzo inofanira kuparidzwa kuti vanhu munzwe shoko neevhangeri raMwari kuti zvinomborevei kunzi tiri pachirayiro, zvinomborevei kudya nyama yaIshe, zvinomborevei kumwa ropa rake, kuti tavaro here vakudya nyama yomunhu, vakunwa neropa remunhu. Aiwa, muprista wedu Baba Mashindi vachatipatsanurira zvizere panhau yePaseka nechirayiro. Amen. Amen. Tisu vanodana vari murenje, gadzirai nzira dzashe dzirurame. Toda kutenda Mwari ane simba vatipa nguva yakadai tichikupai shoko irori. Amen. Kuchinguva chidiki tichikudza Mwari muponesi wedu. Tiri pamazuva ePaseka atiriwa yaya. Tikatanga musi Friday tichirindira Paseka yaIshe wedu Jesu Kristu. Sezvaakati vakomana, ani nani anodya muviri wangu nanonwa ropa rangu, ini ndichamumutsa nezuva rokupedzisira. Asi ani nani asingadyi muviri womwanakomana kana kunwa ropa romwanakomana haana upenyu muna Kristu. Amen. Nekuti haangavi mudyi wenhaka yeushe hwaMwari. Saka hama dzinodikanwa, tinoparidza vhangeri yePaseka panguva ino tichiti Mwari vakuchengetei murudo nomurugare. Munzvenge zvakaipa zvose muchikumbira kuna Mwari kuti Mwari vakunzvengesei. Paseka inodyiwa, mwiri waJesu unodyiwa neropa raShe rinonwiwa. Asi hazvirevi kuti munobata munhu mouraya, motanga kutonwa, motanga kana kudya nyama yake, kwete. Asi Ishe wakaitaura naui pakutenda kwevanhu kuti iyemise zvamunotenda, kuti kana muri vatadzi munoti imimi kana mukatadza munoenda kuJorodhani. Maenda paJorodhani, mutungamiriri wenyu kana mubhabhatidzi wenyu anonyengeterera mvura paJorodhani. Kana anyengeterera mvura iyi airopafadza, munowanikwa maakubhabhatidzwa imomo. Muino kutenda kuti Yesu kana tikabhabhatidzwa mumvura iyi, zvivi zvedu zvaregererwa. Ndo zvakafanana namwiri waJesu Kristu watichadya. Chinova chiri chingwa chinonyengetererwa. Asi anenge achidya anodya aine kutenda, achiziva kuti ndiri kudya muviri womwanakomana, ndiri kunwa ropa remwanakomana. Izvi zvinoitwa nokutenda, nekuti hazvidyiwe nemunhu anenge aine dzimwe pfungwa dzekuti ari kudya chingwa kana kuti ari kungonwa mazoa ari kunwa, kwete. Zvinodyiwa nokutenda. Munhu aine kutenda, sezvaanotenda kuti kana ndiri mutadzi ndakauraya munhu. Pamusoro pevanokutenda, nhau iripo ndeyekutenda, hama yangu. Kana ukatenda unoponeswa. Ani nani asingadyi muviri waJesu haamutswi pazuva rokupedzisira. Nekuti pamusoro pePaseka yepatonzi vakomana kana muchinge maakuidya, vanhu ngavabve vakatodya. Kana muchinge modya Paseka iyi, mumirirane. Kureva kuti vanhu vanotomirirana painodyiwa Paseka iya, tomirirana, toitanga pamwe chete, toidya pamwe chete. Asi chinodiwa vakomana pakuidya Paseka iyi, idyai makarurama muine kutenda uye nokutya Mwari. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Mwari vari kumusoro kudenga, Jesu vachaona zviro kwazvo nyama yavo mauri. Nekuti ropa rako richavhenganiswa neraJesu Kristu. Zvino uchava mwana waMwari, uchagara mungoni dzake nemhaka dzake. Mhaya tinzwa. Evhangeri yedu tinoiwana kubhuku yaRuka 22 chapter 7. Mavara makuru aripo, Paseka nechirayiro. Paseka nechirayiro. Zvino zuva rezvingwa zvine mbiriso rakati rasvika. Mazuva ezvingwa zvina mbiriso akati asvika, rakafanira kubayirwa Paseka naro. Iwaya mazuva ndo aifanira kunge achibayirwa Paseka nawo semazuva atiriwa yaya. Akatuma Petro naJohani achiti. Akatuma Petro naJohani achiti, mira ipapo.
nhau iripo manje haichisire kungoti Paseka yakungodyiwa mwedzi waAbhibhi. Kwete, mwedzi waAbhibhi ndokududzira April. Iyo Paseka iyo yakanga ichidyiwa panguva iyi yakanga iri Paseka yomurayiro. Vairangarira kuti vakabuda mukati menyika yeIjipita. Sungano yakare. Yakanga iri sungano yakare. Iyo yasungano yakazovharwa. Paya Jesu Kristu mweya wake watorwa waenda kudenga. Nyika payakasviba. Nyika payakasviba. Ipo paya ndo panga pakupera sungano yakare. Saka Paseka yadyiwa nevana veIsraeri yakanga iri Paseka yokuti vaitenda Mwari kuti Mwari makaita basa makatibvisa munyika yenhamo yataitambudzwa. Asi iyo Paseka iyi yavaidya vakomana yakanga isingazova mutsi. Yanga ine musiyano wePaseka yatiri kudya nhasi. Iyi Paseka yatiri kudya nhasi iyi iPaseka yemwanakomana ine upenyu iyeyo sungano itsva muropa raJesu Kristu. Ndo Paseka yatiri kudya. Ndosaka muchiona kuti Paseka dzakudhara vaita 7 days vakarindira. Asi yemwanakomana tinoita mazuva 3 kufa nokumuka kwake. Nezuva resondo raakamuka ndo musi watodya Paseka isusu. Taifanira kunge Paseka tichidya mausiku kunze kwakunoedza. Asi nokuda kwenhau dziri kuitika mazuva ano idzi dzekorona takaona zvakafanira kuti Paseka tidye hedu kunyange ari masikati. Manya endai munotigadzirira Paseka kuti tidye. Vakatumwa vakomana kunzi varume chiendai motigadzirira Paseka kuti tidye. Vakati kwaari, vakamubvunza Ishe vakati kwaari, munoda kuti tigadzirire piko mubvunzo? Ishe munoda kuti Paseka tinoigadzirira kupi? Akati kwavari, tarirai, kana vapinda muguta, varume kana vapinda muguta, muchasongana nemunhu akatakura chirongo chemvura. Chiprofita changa chakutoprofitwa naIshe Jesu Kristu hachina madimikira ichi. Varume kana mapinda muguta muchasangana nomunhu akatakura chirongo chemvura. Mumutevere iye kumba kwaanoenda. Muti zvanzi nomudzidzisi kumwene weimba. Mudzidzisi unoti kwauri, imba yevaeni vangu iripiko? Imba yevaeni vangu iripiko? Yandingadyira Paseka navadzidzi vangu. Achakuratidza imba iri kumusoro. Uchakuratidzai imba iri kumusoro yakagadzirwa, yakarongedzwa. Gadzirai ipapo. Manya. Vakaenda vakomana vakandowana sezvaakanga avaudza. Vakawana chiprofita chiri chechokwadi sezvaakanga ataura. Kwete che90 days. Kwete chiya che90 days chachiya. Vakabva vagadzira Paseka ipapo. Zvino nguva yakati yasvika. Nguva yakazoti yasvika. Akagara pakudya navaApostora. Akabva agara pakudya Paseka navaApostora. Akati kwavari, akavataurira, ndakanga ndichida zvikuru kudya Paseka iyi nemi ndisati ndatambudzika. Ndanga ndichida zvikuru kwazvo kuti ndidye Paseka iyi nemi ndisati ndatambudzika. Nokuti ndinoti kwamuri, tarirai ndokutaurirai, handichazoidyi kusvikira itika muushe hwaMwari. Paseka yazoitwa muushe hwaMwari. Inzwa ikavatendi, tine Paseka ichazoitwa muushe hwaMwari. Denga nenyika zvino izvi zvaparadzwa. Vanhu vakurarama muushe hwaMwari hwekuti kusina kuroorana kana kuroorwa. Zvinenge kusisina izvozvo. Tinenge takurarama muushe hwaMwari. Saka ushe hwaMwari tichazoidya isusu vaya vakanga vaine shungu dzekuti dai tadya Paseka ona Ishe paya pamashoko paakambotaura mwanakomana achiudza vadzidzi vake achitarirai maprofita namadzimambo vakanga vaine shungu kwazvo kuti vaone mwanakomana, kuti vaone nguva yakadai nekunzwa mashoko iwaya anotaura mwanakomana, asi havana kumawana. Ndo nguva yatinenge taakuwana iya yekuti tinenge taakudya pamwe chete patafura naShe Jesu Kristu. Famba mufundisi webhuku. Zvino akatora mukombe, akaonga, akabva aonga, akati kudii, torai ichi vakomana, torai ichi mugovane pakati penyu, govanai chingwa ichi pakati penyu, nokuti ndinoti kwamuri, ndokutaurirai, kubva zvino, kubva izvezvi handichatongonwizve zvibereko zvemuzambiringa kusvikira ushe hwaMwari hwasvika. Right. Ishe Jesu Kristu vakataura vakati, tarirai vakomana, imimi panguva ino chitorai
zviro kwazvo chingwa ichi mugovane pakati penyu nemukombe uyu mugovane pakati penyu. Inini Paseka iyi ndaidya nemi ndoke kupedzisira, handichazorambi ndichiidya nemi futi, kureva kuti Paseka yaizoteera ana Pita vaizoidya vari vega. Saka handichazoidyazve kusvikira yaitika muushe hwaMwari. Zvaireva kuti Paseka iyi tichazoidya, wanzera munhu zobhuku, tichazoidya pakuya kwechi mwanakomana paachenge auya, vanhu vakurarama kudenga, vakurarama sengirozi, panenge pakunzi vanhu vachazorarama sengirozi. Ndo patinenge taakudya Paseka iyi nemwanakomana unenge waakuitwa somutambo kana kuti mhemberero yekupembererwa kwevana vakabva kunyika yavaitambudzika iyi, nyika yavaendeswa naSatani. Saka mutambo vanenge vaakuitirwa wokuvapemberera. Manya tinzwa akatora chingwa akaonga akamedura vakavapa vachiti kudii? Ichi muviri wangu. Chingwa chamunopiwa ndo muviri waJesu. Unopiwa iyemi. Itai izvi muchirangarira nguva dzose. Kureva kuti varume, nhau iyi yakanzi ngaigare ichiitwa. Kana chinhu chikanzi ngachigare chichiitwa, achiitwa every wiki. Zvamwe zvakarongeka. VaIsraeri vaidya gore negore. Naiyoyi kurangarira Ishe wedu Jesu Kristu tinozviita kahwani pagore. Sezvamunoita mabirthday enyu pati munopembera, sezvamunoita makore mwapemberera nyika yenyu yeZimbabwe kuti ane makore akati, kwete kuti munoita every day. Saka gore negore tinopemberera Ishe wedu tichimurangarira, tichiparidza zverufu rwake nekumuka kwake, tichinwa ropa rake, tichidya nyama yake, toponeswa. Maya. Amen. Nokudaro vapedza kurayira, akati apedza kurayira akatora mukombe akati kwavari, mukombe uyu zvamuri kuona mukombe uyu, iyi sungano itsva muropa rangu. Iyi ndiyo sungano itsva. Kureva kuti Paseka yaitodyiwa nekuti musi wakanga uchidya Jesu Paseka, vaIsraeri vasedhusi navafarisei vaitodyawo yavo yavaIsraeri. Sikureva kuti Paseka yavaitodya yakanga isina upenyu. Zvanga zvatovharwa zvepaseka yekuIjipita izvi, panga pakuda kuchidyiwa Paseka yeupenyu. Manya mukombe uyu sungano itsva muropa rangu, isungano itsva muropa raJesu unoteurirwa iyemi. Asi tarirai ruoko rwaiye unondipandukira, ruoko rwemhandu patodya Paseka iri ruripo patafura. Tinenge tinavo, tinenge tichikuonai tichidya nemi patafura, totozviziva kuti muri mhandu, toziva kuti tiri kudya nemhandu, tudya nevana vaSatani. Asi zvino ani nani anotora chimedu ichochi kana aine mufungo wakaipa, kupanduka kwake kunobva kwazadziswa mufundisi webhuku. Inonzi mufundisi webhuku. Manya nokuti mwanakomana womunhu unoenda hake. Iye Jesu anoenda hake sezvazvakatemwa, sezvakataurwa. Asi une nhamo munhu uyo, ane nhamo uyo munhu waanopandukirwa naye, anozopandukirwa naIshe Jesu. Shamwari, munhu akangoidya asina kukwanira, Mwari vanomupandukira. Munhu iye waita nhamo kwegore rese. Kana Jesu akakupandukira ukaidya uchifunga zvakaipa mumwoyo, unopabva paJerusarema, nekuti unenge wadya muviri womwanakomana asina kupanduka. Saka ropa rake hariwadzani nemufungo yako, unopanduka. Manya ipapo vakatanga kubvunzana kuti ndianiko kwavari ungaita chinhu icho. Izvozvi vanhu vachazotanga kubvunzana vachiti, ndianiko pakati pedu munhu angazoita chinhu chakadai kuti angapandukira Ishe wedu Jesu Kristu. Zvino hama dzinodikanwa, hausiriwo here? Uchati wapedza kudya Paseka wobva wapanduka, inzwa hama yangu, hausiriwo here? Uchati wapedza kuidya Paseka iyoyi wobva wasangana namatambudziko, hausiriwo here? Uchati wapedza kuidya wobva waropafadzwa. Panotukwa vamwe panoropafadzwa vamwe, vakaropafadzwa zvavo vanodyira kuropafadzwa. Asi ndine urombo nevanodyira kutukwa, nekuti vanakomana nevanasikana vakudii, vekuraswa, havana kutongosikirwa upenyu husingaperi. Zvino hama dzinodiwa,
kana chechi yako isingadye paseka chitongoziva kuti uri kunamata kuwapusa wapusa uri kubhendi ndo kusingadyiwe paseka nekuti paseka inodyiwa kuti upenyu hutsva tihuwane muna Ishe wedu Jesu Kristu, nekuti vhangeri yakanzi endai naizvozvo paridzirai marudzi ose muabhabhatidze muzita raBaba neremwanakomana noromweya mutsvene, kana vachinge vatenda muvadzidzise kuchengeta zvose zvamunovarayira nezvandinokurayirai. Saka vana vekutenda, Mwari ngaave nemi, Mwari ngaakuchengetei, mirai pakururama, nzvengai zvakaipa. Paseka chinhu chakakosha pamberi paMwari, chinhu chakakosha kudenga. Tinokusiyirai mashoko ekuti mweya mutsvene nengoni dzaIshe wedu Jesu Kristu ngadzigare dzine mazuva ose. Mugare mumweya nomunyasha. Mwari vakuchengetei, vakuitei zvakanaka. Ndatenda hangu. Amen. Amen.